Vhara iro rimwe uko manje. Vhara, chivhara. Farai kazipa baba. Ini ndatanga takura ichi mamwe achitakura. Ichi takura ichi. Iwe kagadzira zvimwe uko. Farai zipa reiro rombe. Farai zipa. Ndereni, ngarieni ngunze. Simudza. Isa padhuze Iri harina. Mvura zipa. Sekuru kachini. Sekuru kachinde chinde. Haramaiwa. Wasene mpupu ti wasene mpupu. Tibe kutusira mpupu Kwanenge ari pakati pevamwe. Panja chikubwera chi. Ya vamwe leo vamwe leo. Mwaya ubu. Pindai muone. Vari muri muri muje. Eh. Vhura beka dika. Sfera. Kutura pasi, kutura pasi. Tora futi zvikutura izvi. Kutura futi pasi. Simudza. Ndevanga ndo vana Stone na Lazarus. Wazuri wabudire. Kochi. Ngarini panze. Ngarini panze. Vhura. Kutura pamwe. Akati kutura zvino. Mira, mira. Madara somuka yako. Yanisira mfumo wako. Mira, ira kuti mira pa iwe. Ndo ndo muridzi. Achiri pasi. Chiri pasi. Bata bata. Ichi chebere ichi. Eh. Nepa window. Ah, mandi. Sorry. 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 Yaba yaba madara. Yaba. Chabva kudhara. Chabva kudhara chaenda. Chatora. China kunyambira. Ai baba. Mwafu. Mwafu. Madara. Tarzo. Mira da kuti ubate wega utatu varidze vana vako anditi. Sekuru vanoda kuti ubate wega, vachakuita kuti ugone ubate wega chinhu ichocho utaridze mhuri yako. Phone. Mwamvura, mwamvura. Mwamvura. No. Ipa tsvimbo yangu. Ipa sekuru tsvimbo yavo nzo. Kamera chekuona ira. Bata wega Tony. Uyakese maoko. Bata chinhu chako. Gesa maoko mumvura umu. Bata wega chinhu chako. Vana gari. Mhuri yacho iri ku. Website. Ewe yamire kuno kwandiri. Vamwe vemhuri yacho vari panze pindai tonoona. Mire nei kumwana anokukwadzwa. First of four. Chekutanga vazukuru. Tisati taendera mberi. Sekuru vasati vafambira mberi nebasa renyu. Iwe unonzani? Joseph. Yeah. Chinhu chani? Joseph chinhu chinhu chani? Ndechangu. Ndechako ira. Ndegondo waturuka uchoshanda zvinhu ichi choshanda zvinhu 4. One gondo waturuka. 3 ndo zvidhoma. 5 kubata mabasa enyu mhuri ichi. Ndochanyenga varoora. Bata uratidza vana vako. Bata utatuke uende unogara nachako. Kana kusumudza chisere chako unotorera kumiro. Bata chinhu chako usimudze, uratidze mhuri yako, wochitsanangudzira kuti ndochinhu changu chandashandisa pamabasa angu andaikushereketa nayo nayo ichi. E bata, takupa mukana ka. Kasi kupe utobata wega. Ichi ndo chinhu chaibata mabasa ese. Ai, ukati ndochinhu chaibata mabasa. Chikwambo changu ichi. Hausinatsa kutsanangura zvizere. Kana chiri chinhu chako kuti vanangu ichi ndicho chinhu changu chandaishandisa ndonge chiri chako. Kana uchiziva chinhu ichi taura kumhuri dzako utiudza mhuri dzako zvizere maringe nemashandisiro aoita chinhu ichocho. Ndakanotora mushonga kun'anga. Eh. Mushonga uya ndautora ndanzi unosogara nawo muhomwe uchingochinja ne hembe yaunongopfeka wobva wachinja woende nacho. Ndichinotora ndikenge ndatambudzika ndaibirwa ndairohwa ndaidini ndikati rega ndichinotsvaga mushonga wekun'anga zvakanzi izvo ndouchakuchengeta. Ndikati aiwa zvakanaka. Ndobva ndangoshanda nawo vhiki imwe chete ndobva ndatorwa nematsotsi emota yangu ndobva ndanorohwa. Ndarohwa ndakumurwa mbatya bva ndaenda kupolice station ndisina kupfeka. Chinhu chiyabva chaenda chiri mumbatya muya. Saka ndikati ha abva ndati ndenge ndagadzira upenyu hwangu zvineko zvinezvi ndakutambudzika futi ndatonda ndarohwa ndobva ndachiti ha beta ndichienda unonamata kwakuchinamata. Wana wakutambudzika wana wakafamba zvikanzi vanovata ndibaba ndibaba ndikati no ini ndakunamata ini handina chinhu ndozofamba uchienda ndouya kutora wana tikanofamba tikanotaurwa zvikanzi ndiwe une zvinhu zvako no ini zvinhu zvakatorwa zvikanzi mushonga hauna kwawakaenda mushonga ndokutoshanda zvechokwadi tika Kwese waiudziwa kwaifamba. Ehe kwese taiudzwa zveshuwa. Wakunamata. Ehe ndafamba tichienda taenda muapostori tochitsvaga manje kuti tichibatsirike manje kuti dambudziko ripere. Paita nguva tichitora mari toenda nevaprofita vati wosvika mumba vanobata nyanga vanobata chii tozobvunza kuti ko zvinhu zvacho zvoramba zvichingobatwa zvisingaperi zvakaita sei. Saka ndikati kuwana ini ndikati kwamuriwo mukanzwawo anogona kutibatsira padambudziko iri mundidini mutizivise. Saka nguva yese tichingotambudzika mupfuma yapera mukomana ndipo akazondidaidza. Ndokuuya kwatakadini kwatakazochiita kuno zvikanzi ai dambudziko redu rakuzoperera pano. Ndikati ndinonzwa hana yangu ichinditaurira kudaro. Asi kunotora kwandakaita ndakaenda ndichinotora ndotora mushonga kuti ndichengetedze nekuti zvinhu hazvisi kudini asi ndifambira zvakanaka. Saka ndopandakachitsanangura kuti mushonga iwoyo hauna kwawakaenda ndouri kushanda newe ndouri kurara newana wako chiwaita vakadzi zvese ndikataurirwa zvinhu izvozvo. Saka chii chakarembera ichi mashure? Chechirume. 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 Ehe. Okay. Iwe chaitika iwe chawataka mumusha mako chaisokoneza mbumba chani na chani. Chawakatanga kuziva mumusha mako iwewe chaitambudza mhuri kubva pamishonga yako iyoyo paukatanga kuziva kuti mishonga yangu iye iri kutambudza mhuri chii chaitika kumhuri matambudziko aisanganikwa nayo nemhuri ndeapi? Isa mvura. Isako. Matambudziko aisangana nemhuri ngeyekuti vanakomana kana vane vakadzi vavo moto wacho unoita on off. Saka ndiwe waisunga moto wevakomana? Saka ndiwe waisunga here moto wevakomana kuti uite on and off? Wanditaurira wana ndikataura ndikati inini Muzukuru, ndiwe here waisunga moto wevana mumba? Ndizvozvo. Alright. Mheno ndikambotsanangura Taura. kuti ininiwo ndichitanga kukura ndichine 16 years Ndini ndakatanga kuita zvokuti moto unodini unodzima. Ndikatoenda kuna baba vangu kunotaura kuti ndozvazviri. Inini ndakazonotora izvi neniwo ndee ndichidini ndichisungwa. Saka ndikatadzawo kuzvinzwisisa. Saka vana vazongoenda ndikati ah, zvabva zvangobatanawo asi zvechokwadi inini pachezvangu hazvike ah, zvitori. Mukadzi wakaroora. Mukadzi wakaroora. Mumba muri sei muzukuru? Kanjani moto mumba mako muzukuru? Ah, panga pasina chinhu. Zvototi waingozobatawo pamuviri zvokungoita Okay. Zvekutamburira. Eh. Unoenda vana vangani naye murume? Ndakabereka vana 8 vaviri ndivo vari pasi. Saka vaviri vakauraya ndiani? Eh, vana vako vaviri vakafa akauraya ndiani? Ndisingatozivi ndinoona kuti ndini. Ai ai. Ndini. Muzukuru atifanira kupomera. Ndini sekuru. Udauraya sei? Hanzi nasekuru hatidi kukupomera. Akauraya vana vaviri ava ndiani? Kuzotsanangura zvaitoitwa Muzukuru. Muzukuru. Zvinhu zvako. Ini ndini mutapi. Teerera inini. Zvanzi nasekuru handisi kuda kukupomera. Akauraya vana vako vaviri vavakafa ava wati ndiani? Ndiwe. Zvanzi wakavauraya sei? Waita zvekuita sei nechinhu chako ichi kuti vana ava vafe? Saka kunyepera kantu wakauraya. Saka ndezvekukunyepera. Muzukuru, munhu kanzi ati muroyi. Anoroyana chinhu chake exact ichi ndoshandisa so ndoshandisa so okay ichi waishandisa sei zvakanaka sekuru toti vakuexplain uvaexplain uvatsanangudzire sekuru nemhuri yako ese chinhu kuti chinhu chako ichi waichishandisa sei pauroyi hwako nekuti anonzi muroyi anoroya nechinhu chake saka pazviri kuda chinhu chako Kasirana zvinopera. chitsanangura kuti waichishandisa sei Ndinoona zvangoitika ndakangorara ndisingatoziva chokwadi ndaita ndairi ndisingatomboziva kana zvingaita kuti ndanga ndisingatoziva asi kana ndakataura kuti mushonga wako uri kudini uri kushanda so ndakati aiwa ndinobvuma mushonga wangu asi inini kana ndichinge ndakarara ndiye ndisi kutomboziva kuti chii chiri kuitika Rusaza chichiitika. Ehe, ndakangorara. Saka unouraya unouraya sei vanhu? Zvanzi vanhu unouraya sei sezvo watitsanangudzira kuti ndiwe ukauraya vana vako ava. Kana uda kuuraya munhu unouraya sei? Ipapo handizive nekuti mine mushonga wangu ndo unoshanda kuita ndakutsvaga mapolisi. Saka usi muroyi kamuzukuru? Aiwa, ndiri muroyi nekuti ndine ndine muridzo wemushonga uyu. Ndiri muroyi. Saka kumwe kwakamboenda uchibatiwa ndekupi nekupi? Kumwe kwakamboenda kunoshandirwa uchibatwa pauroyi hwako ndekupi nekupi? Takamboya muno muHarare tikatora vana tikaenda kunonzi mupoto tainzi masango masango yatainzwa muredhi tikaenda tikanobatwa ikoko hamakawanda nesu makawanda ndinochingotoichikutsanangura ndochiti chindibatsirai kuti dambudziko ripere ndo zvawaizokona Hakuna zvaibuda. Hakuna zvaibuda. Saka pana pakuti sei nekubata kwako kwaita kwava nechinhu chakuwaita. Saka kwese kwawaenda uchinobatwa pasina zvaibuda ko pano pawauya wabatwa ukabvisirwa mushonga wako uyu uri kuti kudii iwewe nekubatsirwa kwaitwa Tenda pano? sekuru nekutibatsira kwavaita nekuti ndenge ndatambura mhuri. Zvanzi kana tichienzanisa nekumwe kwawaibatsirwa pasina chaibuda nepano pawabatsirwa kana uchienzanisa unoti kudii? Panapa ndinoti it's number one kuti chatotaurira wamwe vanga vasingatozivi ba kuti pano ndo pekuponera. Iwe unogara kupi? Iwe unogara kupi? Ndogara kuBulawayo ndokwandinoshanda ndokwandashanda saka zvandangogara chikuzvishanda shanda ndiri ikoko. KuBulawayo papi? Kupumula South. Pumula. Pumula South. Ndowanogara muzukuru? Eh, ndokwatogara. Right. Ukuti kudini nenyaya yevana vako wainyengera vana wainyengera vakadzi? Ndiri kukumbira ruregerero vana vangu vese vakomana nevasikana kuti zvinhu zvakanga ndakazongo ndakangonozviita ndichifungidzira kuti ndiri kuzvibatsira ndisikuziva kuti ndizvichazotambudza vana saka ndiri kukumbira ruregerero ndichitenda kuna sekuru nekuti neni ndee ndatambura chaizvo kuti ndingavasunungure sei vana vangu because vangatogona kuti washande vachigona kundichengeta inini nekuti unenge wangoshandira kungo mari dzichingopera kuenda mumaprofita Uchifamba batidza moto waiya wadzima. Kuyo paenda kumaprofita uzati ndokubatiwa wairamba uchienda sei uzati ndokuroya? Ndekenge ndichiti autobatsirwa nditi uroyi hwacho ngahubve pandiri. Wo waitoenda kuda kutobatsirwa Kuda ufiti kutobatsirwa kuti uchoke. hu aa. Waitoenda kuda kubatsirwa kuti uroyi hubve pauri. Ndakanotora nekusaziva saka ndida kubatsirwa kuti hudini? Ai ai. Hubviswe. Wakafamba kungani nevana? Ah, takafamba nzvimbo dzakawandisa. Kwese kwaibatiwa here kwese? Kwese vaibatiwa chero vana vakaenda vega vainobatiwa nekuti dambudziko vasikana vese ava vanga vasingaiti vana. Vanga nevasikana vacho? Pane mumwe ari panze. Uri mwana here Vasikana vanga vari anomurwa? four. Uri mwana? Pane mumwe mwana anechisvavasvava. Anambobvira aita mbereko, ane makore anenge 6 7. Apfuura. Ari kumukadzi, ari Ari mumba. Ari kukusa. Anogona kuzouya. Achazouya. Anouya ndomubatsira. Sekuru vari kumuda iye kuti auye pano vamubatsire. Uyu ari apa uyu anga ane 15 years, more than 15 years. Ari mumba. Asina mwana. Asina mwana. Akabuda imba yekutanga, iyi yechipiri ndiyo yakazopinda, ndiyo yakazoita mwana gore iroro rineri after 15 years. Iye ane 37 years. Uyu ari panze akambozoita mwana wake panze, akaimba yekutsika, haana mwana. Okay. Kudambudziko guru rakanga vachienda kuri kuti zvisikagoni. Ko waita sekumuropa, waitoroka muropa nakamba? Hanzi hapana zvavaikwanisa kuti vaite zvaibuda, nekuti hamba yamaona yababa iyi ndo yaivanwa ropa vana ivavo. Iwe kwaitora kupamba? Iwe hanzi kamba kwaitora kupi? N'anga yandakaenda, ndakaenda kuChipingi, ndatorairwa nemumwe, ndati amana ndatambura inezvaenda kuChipingi, ndobva ndaenda pandangonopiwa chakangoita chakangoita so chidumwa, ehe, exactly, chidumwa chachakangosonga songa songa, ndikanzi ndo chichakuchengeta, ogara nacho muhomwe, haungochinja hembe, utochinja nacho one week chete. Ndaidhraivha taxi, ndobva ndaenda, ndobva ndanorobhiwa, bva ndarohwa, ndatorerwa marendera, ndatorerwa zvinhu zvacho zvese zvaenda. Saka ini ndakatoti Umbavha yakatakura hembe nechidumwa zviya. Zvese. Saka ini nditoti ndakatoti handichisina. Alright. Zvatoenda. Machira mamwe andike ndinawo ezvainetsa akaita seaya mamwe akadaro ndanawo. Pandakaenda kuchechi, hazvanzi zvese ngazvezvipiswe, ndo handaendesa kuchechi zvipiswe. Saka ini ndaitoti ha, ini ndakachena, ndaitoti ha, inini handichisina chinhu. Zvichatotanga kuprofitwa zvaitondinetsa, ndati ini handina chandinacho. Ndaiti ha, inini zvese zvimwe zvakapiswa, zvinhu zvakaenda nei. Ndakatosvika kwanawa ndikatoataurira kuti inini ndakaenda, ndakatoataura ndaenda kuChipingi, ndikadaro, asi ndikarohwa nematsotsi, zvinhu zvacho zvichinja nena chikatova chatoenda nehembe dzacho. Ndichitotoataura. Saka chakaenda nematsotsi aona kuda chinhu chako here? Pachikatakura nematsotsi aona kurwadziwa mwoyo here? Haigoni kundigadzira, saka aingondipa chinhu chokuti futi nditonyanya nhamu yacho itowedzere, nditonyanya kutorohwa nematsotsi. Taifamba taura nhese, ndikati haka ndakarwa inini, ndotofamba ndakaenda mupolice station ndisina kupfeka. Mapurisa akatadza kunyora statement nekuseka. Wakapfeka sei? Chete ndiyo akazokanda pasena, ndakazongosvika pinda kuenda kangosungira ku ndakazvimba chete, kana masocks kaya kana chii kana ndisina, ndichingo Isi warowa yazvimba isi. Inokarwa nematsotsi ukasara nemoyo nelake ka. Ndizvozvo. Wafananga wakatofa. Ndizvozvo chaizvo. Tikazoenda emapurisa ikoko, tikanononga bhutsu imwe chete, ndiyo takangowana. Vana sekuru avo ndakaenda navo tichinotora zvinhu, ndakatovaratidza, ndikati da kuratidza ipandakaroverwa, location rwenge usati rwatowakwa. Ndikati ndo pandakaroverwa, ndikatorerwa chinhu, nhasi chiri kundinetsa, ndo pandakaroverwa, ndikatorwa. Ndakatovaratidza vasekuru avo kakuita ndakaenda navo. Wapakana navo? Alright. Okay. Ndaiti muBulawayo ndakagara. Amenosai pamwe namashoko muzukuru. Aenda pedza naye muzukuru. Haiwa, handina mashoko. Ah, vabvuma nekwavakatora nezvekunetsa vana, shungu yavo nekuona kuti even vachitaura sekuru vanotaura kuti ndakada kutononamata, ndakafamba handi hapana pavakafamba vakaramba. Vaisaramba. Handiri mukuzviona, dambudziko ranga riri pakuti vacheneswe, saka haa, hatina zvakakawanda. Kumi vana mukuto kudini nababa wanyu? Vana muri kutiwo kudii kuna baba ava vasarenda uroyi hwavo zuva ranhasi? Aisi tongoti toda kuvatenda nekubvuma kwavo kuti vatisunungure, nekuti tatane nguva yakareba tichitambura. Muchifamba. Tichifamba mese mataifamba macho hapana zvaibuda. Vaitengesa mombe vachibudisa mari yakawanda, pamwe pacho taingo vamwe vaitouya nenyoka dzefake, titoona kuti munhu auya nenyoka yefake, wozotonzi pari kudiwa imwe mari yekuenda kundorasa nyoka yacho, hanzi kuna Zambezi. Vamwe vachitaura havairiudzwa zvakasiyana siyana. Saka ini ndakatomboti, "Ah, dai mambomira titanga tatsvaga vanhu vechokwadi." Vechokwadi. Kusvikira ndazotsvagawo paYouTube, ndikaona imimi sekuru, ndikaona sekuru Tasva nemabasa mamwe amaibata, amaiita mavideos, basa ramaibata muno mudare renyu, ndiwa ndakagutsikana nawo inini nemwoyo wangu, ndikati, "Ah, uku tinogona kuwana zambu." Kusvikira ndaudzawo mudhara, asi vakamboti, "Ah, mari iri kunetsa, hapana mari," kusvikira ndandotorawo chikwereti chekuti, ah, ita ndinotoreka chikwereti tione pekutangira. Mweya kuisa mabasa. Ivo vachizozvipirawo kuti, ah, taakuti nditsvagewo kamari kutengesa tumombe twangu twasara. Muise petrol. Tiise petrol. tikwanise kubatsirikana nasekuru. Tizokukumbiraiwo sekuru kuti mutibatsirewo kusvika pane zuva renhasi matibatsira. Tiri kutarisirawo kuti pachawa nepinduko. Totenda sekuru. Aleluya. Amai vacho. Amai munotiyo kune. Ndimi kamaibikira chikamba ichi. Ndaibikira sekuru. Ah, ini ndinotenda, notenda ndatambudzika. Ah, kutambura kwekuti ah, kwemakore ndichichema fanike vana vangu ava. Inyasha dzamwari kuti vararame vasikana. Nokuti haisi nyore kuti mwana anotora gore achingoerera. Hazvinakidzi. Kana murume wacho anobata papi? Hapana, ndozvakadzimara murume wemusikana uyu asimuka haana kumbomuramba, kuzotora umwe mukadzi kwangosimuka uchinyararira, nokuti aiti kana kangodaro zvainosunga nokuwakwasha paanenge amboti aguma mukwasha usungwa asina kubasa. Avawo vamwe vese vakanga vapinda dzimba vakabva vadzibudisiwa dzimba dziya, kwakudzoka kwakugara vari kungodzungaira. Mabasa kuvanakomana kuti vashande panga pasina, kuti pane anoti anoshanda achibata mari, kungodzungaira. Iye zvino zvanga zvachipinda muvanakomana manje kuchishandisa varoora, dzimba dzapanga dzaputsika, uyu imba yake yaka Iwe kumushanda kupi? Kana mukadzi. Inini? Hai, ini ndaingogara kumusha ndichirima, ndakatozoti Kupi kumusha? KwaRusape. Oh, kwaRusape. Saka uku kubasa kwababa kuBulawayo. Bulawayo. Kumusha ndakazotosimudzwa nenyaya yekutoona kuti ha, dambudziko iri riri kukura muvana. Saka vaprofita vaingoti pamba pane bhodhoro riri kumwa vana ropa rakachererwa nababa pamba. Kudzimara vaprofita vati mimba ichisimuka muende munogara pamwe chete nababa, ndikuti murambe muchipuwa minamato yekuti baba havadzimari vanyatsokuona chokwadi, vabvume kubvisa zvinhu izvi vana vasati vapera kufa. Nokuti iye zvino vana amwe akasiya mwana uyu akangozviuraya, uyu wanga ava kunetsana nemukadzi anga utozviurayawo kusvika nhasi uno. Anga aingoti angogumbuka otofunga kutomwa poison kana kuzvisungirira. Saka ranga ratova dambudziko guru kutoona kuti vana vachangopera vese, ndosara ndisina vana. Kuzoti aa, dambudziko ranga rakakura sekuru, ndinotenda hangu. Ndinotenda. Mumwana shoko. Inini ndiri kukumbirawo kubvunza sekuru. Ndakanetsa nemudzimai. Mudzimai avaita sei? Avandipa gupuro avaenda. Angaura. Ehe. Saka pakuenda kwaakaita akatouya achitorwa nechikomba pano. Pakuenda kwaakaita akanditorera chipfeko chemukati. Chikomba ndochakati azomutora pamba. Eh. Yeah, chakashinga. Saka nendine kubvunzawo. Saka pachakazotora iwe wanga uripo? Nendiripo. Paikwira mota aita kuenda kupi? Ah, wana kutaura kuti auri kuenda kupi. Chakatouya nemota chikomba. Aiwa, ah, chakauya chikatakura mabhegi wabva wakwira kombi waenda. Chakatosvika kutopinda mumba kutora mabhegi. Wakasvika vagara panze. Zvikanzi ndiani? Akabvunzwa mukoma wangu kuti, nhai iwe wauya panapa nechinangwa chei? Nokuti mupurisa munebhora. Mauya muine chinangwa chewanhu mutemo here kana kuti sani? Akatadza kupapindura. Ndokwanza mukoma wangu, "Ah, idzi ndedzemumba medu, dai mamboita sei? Mambofamba henyu mabuda." Akangobva panapa asi kuenda pachirawo abva amira. Mukadzi kwakutorongedza mabhegi matete wacho. Abva watosvika pane chikomba vatakura mabhegi vaenda. Yeah. Uda kuita sei naye mukadzi? Haa, mukadzi inini akandirwadzisa zvisingaiti. Alright. Saka nendiri kutiwo ah, dai ndaibatsirwawo kudzorerawo nekuti ah, nazvino ndiri kurwadziwa zvakandiita. Unopinda mudare wega. Okay. Apa mukurara pano mukuita sei? Muri kuenda nhasi vanhu muri kurara pano. Kana tapedzerwa kuti zvese zvagara. Munoenda mangwana. Zvakanaka. Nyaya yekuti kugadzira mangwana mzuva. Ndinotenda. Musaenda nhasi, mutange magadzirirwa chichemo chako mangwana. Mangwana. Handika. Ndinotenda. Thank you muzukuru wangu. Okay. Chabuni. Zvakanaka. Ndonda mabhegi aende panze. Kosekuru, inini ndine mwana mucheche, saka pakumuyamwisa hakuna mhepo dzinenge dzabatirira. Aiwa, muyamusa. Mupako mupako. Ndiani panze? Ndosaka ndati pano kuseni ndokuchenurai. Kana aidza pamwe mune mudhuze, hama mudhuze munoona ndarara kuseni kuseni mobata time ndotanga nemumatare. Munondiona mangwana yacho toita kuti utange kubatsirwa sezvataura tateguru, handitika? Takura iyo bhaketi rako nakamba. Chipisa chinhu icho asachisa mubhachi. Chisvipire mate. Handichada nezvako. Wapedza pfuma yangu muchibva machikanda moto. Svipai makachibata. Eh, chitorei muchisvipire mate. Tu. Fu. Sly Media TV, building bridges.